So the police has released a statement by Nyawota Magaya. Let me just read what the police is saying. And the Zimbabwe Republic Police wants individuals and syndicates who have intensified effort to interfere and in the process defeat or obstruct the course of justice in the ongoing investigations and court appearance by PhD Ministries Nyawota Magaya. The Zimbabwe Republic Police is fully aware of coordinated efforts by a team led by Albertina Sekonda based in South Africa to raise funds to tune in 200,000 dollars or more in Zimbabwe, South Africa, and Australia. The money will then be used to approach and compromise the police investigators, prosecutors, magistrates, and judges, among others, so as to derail the whole criminal investigations and court proceedings. The Zimbabwe Republic Police therefore warns individuals, groups, and associates that they will be arrested, as the law will definitely take effect without fear or favor. The police is monitoring what is happening with a very keen interest for the effective maintenance of law and order and justice delivery. All potential witnesses should report anyone dangling any form of offers or cash or promises to the police for swift action to be taken. This man called Magaya is in trouble. You can tell from the energy that the police has that there is a hand behind the case. Police haiwanzoite zvairi kuita izvi. Kuti every week ichiburitsa statement kuti please kana paine zvakati zvikuitika tiudzei. Yotoudza vamwe vanhu kuti kana paine makesi aripo vanhu vakabirwa nemurume uyu endai munoripota. Wasn't bail paid for the men but ari kupi ari mukati. Chii chiri kuitika? Hanzi mapapers haasati aprocesswa ebail. Apa ari kungonzi achingobuda ari kubva aita seabva abatwa futi. From Tuesday munhu mapapers ebail achinetsa kuprocessa. Makambozviona upi? Makambozvinzwa kuti bail rinoita 4 days munhu achingorimo bail rabhadharwa zvese zvingonzi mapepa zvakazoti imika kune nyaya yekuseri uko hatisingonyatsoziva zvedu kuti chii chiri kuitika but kunenge kusina kumbomira zvakanaka. Ivo baba vari kureiza mari ava vane dzungu havana twowo. Vanoti Magaya haana here 200,000 yacho iyoyo atori nayo but aisada kubhadhara vanhu saka ndikoko ivo kuda kumisa zidzoro ravo kuda kureiza 200,000 for what? Vada kureizere chii kune munhu ane mari aiba? Unonatsoona kuti vamwe varume ka dzavo pfungwa chaidzo hadzipo. Vanenge vachida kungoita kunge varume chaivo kudzimba but kana uine murume akadai soka forget. Vaona murume anonzi Albertina Sekonda uyu ane era chaivo chaivo. Vana vapapa muri kuzvinzwa kuti mukada kungoita interfere kana mukada kuita sei ndimi next muri kunongorera mujeri imomo napapa. Apa uyo unongosina mari usina connection wosungirwa kunzi waita something panyaya iyoyo kuti Magaya abude because you love Magaya, you love papa, you don't want papa to go down. Akuda kufoma tunhu twenyu tokuti ngatiite sei. If they are trying to raise money, which means they know that papa is actually guilty. Vari kuziva kuti Magaya is guilty because there is no way they want to raise money for the court proceedings, for the witnesses, for the what 200,000 iyoyo vari kuirezere. If kana vachinatsoziva kuti Magaya haana zvake nyaya. I saw someone achitaura kuti kwasara chigiredha chaicho chinonogredha chechi yacho ipere toziva kuti nonsense yese iyi inenge isisipo. Hanzi ndo zvasara chete kuti nonsense ipere iyi kwakutoda chigiredha chinonobvisa chechi yacho chaiyo because tirikutonyatsoona kuti kuchechi kwacho hakunotombomira zvakanaka. We're just waiting for justice on this issue, but semamirira zvakaita mapurisa nezvaari kuita ka I feel like ndofunga mapurisa ari kushanda this time akasati disappointa hedu mapurisa because we are waiting on them every week. They are actually warning people. Pane vanhu vari kutaura kuti he mapurisa saka haasi kuita basa ravo vari kungonovasunga. Basa remapurisa they start to warn wozobata woti takambokuudzai. Havangotange nekungoti takubata vanhu vari kupa warning kuti panapa kana takuzokusunga. We have warned people who are actually trying to obstruct justice. So vakasati disappointa tinongoziva mapurisa edu sometimes but nyaya yekutongoti isusu takutongotemba neuyo muCID nemwana wake akabatwa kuti ipapo chete ndopatikangobata ipapo kungoti iyeye aiwa anenge ndiye ari kupusha kuti zvinhu zvacho kuti zvisvike kwazviri uko. I don't know what you guys think. Let me know in the comment section what are your thoughts panyaya iyi. Vasati subscribe, please make sure that you're subscribed. Road to 31,000 my numbers edu, please let's keep on pushing. We are halfway now to 31,000, so let's do the thing.
tell your friend to tell their friends to come and subscribe, and also like, share, and comment on this video. If you have reached this extent without subscribing, I'm judging you. Definitely, I'm judging you.